Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakambosvikawo pakutyisa murume wangu. Handingati ndakamutyisa as such, asi zvakaitika ndezvekuti ndakatoita zvekumugadzira mushure mekunge ndaita chikomba. Saka munhu uyo wandainge ndichidanana naye ainge achiita zveun'anga n'anga. Sekuru vake ndo vainge vari n'anga, iyewo ainge ari munhu ainge achizivawo makona akasiyana siyana. Saka akabva azonditi pane mumwe mushonga uyu waainge achida kundipa. Mushonga uyu akabva anditi ndinoda kuti unge uchiupfekedza kusikarudzi yako, because iye ainge akati kubva zvaainge akasangana neni semunhu ainge achiziva mishonga, akabva azonzwa kuti inini ndiri munhu asingapisi muviri. Ndo zvaakandiudza. Saka akandipa mushonga iwoyo achiita sekunge ainge achida kundirapa dambudziko rangu iroro rekutonhora muviri. Hongu, zvinhu izvi ndainge ndakambozvinzwa hangu murume wangu achingotaura nezvazvo, but ainge akangonditi anondida akadaro. Saka ndakabva ndazopiwa mumwe mushonga. Mushonga uyu zvandaiuita ndezvekuti ndaiswera ndakaupfeka kusikarudzi yangu, then kana dzava nguva dziya dzeusiku ndobva ndazobvisa zvangu mushonga uya, apo murume wangu paanenge ava kudzoka achibva kubasa. Ndakapfeka mushonga uya kwemazuva iwo anokwana kuita 5, then after 5 days ndokubva ndazodzokera kuchikomba changu. Akabva anditi ane umwe mushonga uyo waainge achida kuti ange achizozorera pasikarudzi yake. Akati azorera mushonga uya pasikarudzi yake ndokubva achizotanga kuita bonde neni. Akabva ati ya zvaita. Akanditi usapukuta, nekuti zvinhu izvo zvandaisa mauri zvinofanira kuti zvinge zvichimbogara kwekanguva kakati rebei. Takati takarara pamubhedha kudaro, iye ainge akatoita zvokutondisimudza makumbo angu achiitira kuti urume hwake husabuda. Saka akazoti nguva yacho iyo yaainge achifungidzira kuti mushonga wainge wapinda muchibereko mangu zvekare nemumuviri wangu, akabva ati chenda zvako unogeza. Ndakabva ndazotora kapeili ndokubva ndazoenda ndikanogeza. So ndakazoti ndadzokawo kumba, then murumewo akati achinoita bonde neni, ndo pandakaona kuti akabva azotanga kuita dambudziko rekuti nhengo yake yaipota ichiluza power, but yailuza power zvishoma nezvishoma kudzamara murume wangu asisina kana simba muimba yemukati. Zvose izvozvo zvakakonzereswa nechikomba changu. Saka pandakaona kuti ndo zvainge zvava kuitika kumurume wangu, ndakabva ndazodzokera kune chikomba changu ndikabva ndati nhaiwe, ko why is it paya pawakazondipa mishonga yako murume wangu ndo paakabva achizotanga kuluza power. Chikomba chiya icho chakabva chaita sekunge hapana kana zvachainge chichimboziva, asi ndiko kwakazova kupera kwerudo rwedu, nekuti zvinhu zvekuti zvakandibhohwa kuti munhu anondinyepera obva aita sekunge ainge achida kundibatsira, but at the same time ainge achitogadzira murume wangu. Ndakabva ndati zvino zvandagadzirisa murume wangu kuti sikarudzi yake ishaye simba ndoita sei? Ndakabva ndatanga kuita zvinhu zvangu in secret. Mukunofambawo ndakabva ndasanganawo neumwe murume ainge atori muremba. Takatongosangana mubhazi. Saka vanhu vakabva vazotanga kutaura nyaya yekuti munhu kana wasunga mudzimai wako zvinhu zvakanaka here kana kuti zvinhu zvakashata, zviya zvekuti unoisa rukawo pamudzimai wako. Saka baba vaya avo vainge vakagara pasiti rekufront, then vakabva vazotanga vachitaura ivo vachiti inini nyange mudzimai akanzi andigadzira, inini ndinoziva mushonga wekuzviroyonora. Saka ndakabva ndangovamaka baba ivavo. Pane bhazi parakabva razoita recess, mukunoburuka paya vanhu vachitenga tenga, inini ndakabva ndangoti sona sona nababa vaya. Ndakabva ndavati ndanzwa muchiti imimi munoziva mushonga wekusunungura kana kuine munhu anenge akasungwa. Ndokubva ndavanyepera ndikabva ndati ndine imwe hanzvadzi yangu iyo yatinofungidzira kuti
iye akasungwa nemudzimai wake. Saka handizivi kuti mungandibatsirawo here. Ivo vakabva vazonditi tora manumbers angu. Ndakazoti ndasvika kumba ndopandakabva ndazovafonera. Pafoni paya ndopandakabva ndazoreurura kwavari ndikati zvakaitika ndezvekuti iniwo ndakasunga murume wangu nekuda kwekuti ainge ava kuita zvemagirlfriends. Changu chihure handina kana kumbogara ndachitaura because ndakaona kuti mangwana munhu atembeki anokwanisa kuzotonditengesa. So baba vaya vakabva vati painge pachitomborina dambudziko, it's either inini nemurume taikwanisa kuuya kumba kwavo kana kuti inini ndaizoita zvekuvasimudza vachiuya kumba kwedu. Asi vakabva vazoti zvinhu izvozvo zvaikwanisa kuzondidhurira because vainge vachitoti pane zvavaifanira kuti vange vachizoita pamuviri wemurume wangu physically. Saka ndakabva ndati kuti ndinge ndichingosimudza murume out of nowhere, ndobva ndati handei kwakati tinobatsirwa zvinotinetsei. Ndikabva ndati kana ndazowana mari ndichakufonerai imimi then muchizouya kumba. Vakabva vati pakanaka. Ndakazoti ndawana mari ndokubva ndazovafonera. Ivowo vainge vari mumaareas emumasvingo, vakabva vangosvika nekumba. Murume ndainge ndakatomuudza kuti pane umwe munhu uyo ainge achiita zvechiprofita. Saka muprofita uyu ndainge ndakamunzwa nembiri. Saka ndainge ndichida kuti ange achiuya kuzotibatsira mumatambudziko mamwe awo atainge tichisangana nawo. Murume haana kana kumbogara aramba semunhu ainge achingofarirawo zvekunamata. Akabva ati it is okay. Then baba vaya vakabva vauya nemishonga yavo. Ndisu uyo tikabva tapinda mumba tiri inini murume wangu nababa vaya. Vakazoti vaburitsa mishonga yavo. Murume ndopaakambobvunza kuti ko munosanganisa chiprofita nemishonga? Ivo baba vaya vakabva vangoluka very confused, but I think vakabva vangoreadha maths kuti munhu wangu ndainge ndamunyepera. Ndokubva vangotaura kuti aiwa hapana kana chakamboshata pakumixa church nemishonga. Ndokubva vazotanga kubatsira murume wangu. Inini vakabva vanditi ndinge ndichimbobuda panze nekuti pane zvimwewo zvavainge vachida kuita vari vaviri, ivo nemurume wangu. Ndakabva ndabuda panze ndokubva ndagara panze paya. So ndakazongonzwa murume wangu ava kungoridza mhere. Vakazoti vandidana kuti ndinge ndichidzoka mumba. Then murume ndopandakaona kuti zvaainge aitwa zvainge zvichirakidza kuti zvainge zvichimurwadza. Baba vaya vakazoti vaenda vabva mukunobatsira murume wangu. Murume ndopaakabva azoti hanzi vainge vakatora munhenga weshiri. Hanzi vatora munhenga uya weshiri. Munoona paya pane kaburi kekuti kana munhurume achiita weti paya ndopainobuda napo. Hanzi vainge vakabairira kamunhenga kaya keshiri. Ndokubva vazotanga kutenderedza munhenga uya weshiri kudzamara murume wangu hanzi azotanga kuburitsa zvimwe zvainge zvakaita kunge hurwa, so zvichibva zvichibuda musikarudzi yake. Asi iye murume wangu ainge akati hanzi zvainge zvichirwadza zvisingaiti. Vakazoti vaenda baba vaya musi iwoyo mukoma inini nemurume wangu takatokwanisawo kutoita zvimwe zvinhu zvatainge tava kusatokwanisa kuita, as in murume akakwanisawo kutolasta kwenguva yakati rebei achitokwanisawo kutoita bonde rakanaka. So baba ava vakazoti vandibatsira mukoma. Vakabva vazotanga kuda kuuya nedzimwe nzira idzo dzandainge ndisinganzwisisi. Ndakabva ndazongodhilita manumbers avo, and fortunate enough tainge takangoshandisa foni yangu chete, and izvi ndainge ndakazviitira kuti ivo vasazowana access yekuti vange vachizotaura nemurume wangu in person. Kunyange pavakambovharirana vari vaviri, hana yangu yainge ichingorova. Ndainzwa kuti panapa ndiri kutsva, handina kana kugadzikana. Ndainge ndichingotya kuti ko what if kana vakazoudza murume wangu kuti inini ndini ndainge ndakamugadzira, ko kana murume akazondibvunza kuti ko wakandigadzira sei, ndaizomuudza ndichiti kudii, because ndainge ndakapiwa mishonga nemunhu wandainge ndichidanana naye kuti ndinge ndichigadzirawo murume wangu. Kubva ipapo murume wangu paakazorikavha mukoma, handina kana kuzomboda kugara ndaona chinhu chinonzi mushonga.
Hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei zvakangoma hazvo. Hanzi murume akabva aziva kuti the reason why ndanga ndichiridza mhere inhau yekuti muprofita wacho hanzi akatora munhenga ndokubva aubayirira pasikarudzi yangu. Hanzi paya panobuda neweti ndokubva achitanga kutenderedza munhenga uya uya. Hanzi then urwa hukabva hwazotanga kubuda. Hei pakaipa pakaipa. So nezuro pane imwe message iyo yandakatumidzirwa. Hanzi ndakasanganawo neimwe message yenyu mune rimwe group. So hanzi tiri kutotsvakawo kubatsirwa. Hanzi muroora wangu ndiye akashaya mwana mushure mekunge atosununguka paakabva kunogeza ndokubva awana mwana pasina. Regedzai ndibva ndaverenga message yacho. Nyaya yacho yakamira sekudai. So hanzi hello Tinashe, I have a confession I want to make. Mwari ngavandiregererewo pane zvandakaita. Nemi muchaverenga, don't judge me. It was a mistake. Forgive me as well. My story goes like this. I am a woman who is aged 50. Ndakazvarwa mumhuri yaiva nababa naamai vakadzidza vaiva nezvinhu zvavo. Being the only girl and the last one, ndaiitirwa zvese. Vabereki vangu vainge vachigara kuAvondale. I became so wild in high school. Ndaidzidza at one of the girls only schools in town. Ndakatoita wild and rebellious zvekutotiza pamba kutonogara nemadzishamwari mutown kumaavenues uko. Then I started to become a lady of the night. Taiita zvese from drinking alcohol to taking drugs. We used to target maindia aya anogara kubelvedere, varume vaya vanoda vakadzi vechitema, but they only want to do that late at night. My first pregnancy yaiva yemuindia. Akati aona kuti ndainge ndabatira pamuviri akabva azondibvisisa neshamwari yake who was a doctor. Ndakabvisa nhumbu dzinokwana kuita 4 with different men. The last one yakatoputsa yandiuraya, then chibereko chakabva chakanganisika. To cut a long story short, ndakazosanganawo nevamwe bhudhi avo vainge vachishanda kubank. Vakanditora usiku vakabva vazondifarira kusvika vazonditi handichada kuti unge uchiita zveupfambi nekuti ndikuda kuti ndinge ndichikuroora unge uchizoita my second wife. You are still very young and kana ndakakutarisa you are very intelligent. You can still do better in life. Ndinokuda ende ndingati ndo kubuda kwandakazoita mulife yekurarama ndiri mumastreet. Ndakabva ndazonotsvakirwa kwekugara kulocation uko kukambuzuma. That was my first time also kugara kulocation. Zvese zvandaiita ndakabva ndarambidzwa. This guy, he was so organized. Zveshuwawo akabva azonondiroora. My mom couldn't even believe it, the lifestyle iyo yandainge ndakamborarama. Anyway, this guy was also married achitogara nemhuri yake. Iye ainge achigara nemhuri yake kuGrendel. After 6 months of my marriage, murume got a job overseas. Before asati aenda, I lied to him kuti I was pregnant. Then he went thinking kuti inini ndainge ndiine pamuviri. Back then kwainge kusati kwatombova newhatsapp or Facebook yekuita mavideo call. Ndaitorwa mafoto ndakaisira zvinhu padumbu to pretend as if ndainge ndiine pamuviri pake. Mazuva akazoti akwana ekuti ndinge ndichizvara. I made a plan. An old friend and nurse paHarare hospital takabva taba mwana anga achangobva kuzvara. Mwana wacho ainge ari mwana mukomana. Habi was so happy because kwaamai guru kwainge kuine girls chete. That's where my confession is. Ndakaba mwana. Now my boy is 28 years, but kukura kwake kwaingonetsa. By the way, takazonogara naHabi, mwana ainge ava ne2 years. Up to now, kumusha tinotsuka zvedu only my holidays. Unfortunately, Habi akazotisiya 7 years ago. Now my boy for a long time kubva ari mudiki anoti anorota hope dzemukadzi semukadzi waanoona achichema akamutarisa. And there are many things zvinongoitika zvisinganzwisisiki in his life. I have tried kutombozvifambira
pese pandainge ndichiuya kuzimu, but nothing has worked. Now how can I tell him? Vabereki vakafa, dai vainge vachiri vapenyu, ndaivaudza hangu vobva vazotaura naye. It pains me. Ndakamuchengeta nerudo mwana uyu. I did everything. Zvinongoitwa naamai kumwana wavo. My partner in crime akafa. Maybe taikwanisa kubatsirana kuti tinge tichitsvaka information iya, so that we can get the original mother. Each and every day I can feel I am close to the end of my life. Mutoro uyu wava kundiremera. The other day he came negirlfriend yake uyo waari kuda kuroora, and they were so happy, but inini inside I felt guilty. Ndakabva ndatotanga kutochema ndega. I wrote everything in my diary in case kana kuri kuzonzi akazosara achiverenga. The wages of sin. Vedare ndo meseji iyo yandakafowadirwa neumwe uyo ainge achiti tiri kutotsvakawo kutobatsirawo muroora wangu nekuti ndiye akashaya mwana mushure mekunge atonosununguka paakabva kunogeza ndokubva azowana mwana pasina. So I am going to try kuti ndinge ndichifonera Haidi uyu kuti tikwanise kunyatsokunzwisisa kuti what is going on with this story, tinyatsokunzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika, because apa pakanzi muroora akaenda kunosununguka kuharare hospital. Paakaenda kunogeza achidzoka akabva azowana mwana pasina. Mwana wake waakashaya ainge ari mukomana, and goreu razvakaitika makore ari kupindirana nenyaya iyo. Anzi weduwo mwana watakashaya ainge aine 28 years. Please tibatsireiwo panyaya iyi. Okay, so it means kuti they want to have a connection nemukadzi uyo akanyora this confession yavakazosangana nayo mune imwe group. Hey, I just wish kuti dai vanhu ava vakakwanisa kuzosangana, shuwa vanhu ava vakazosangana kunenge kuri kubata kwakanaka kwaMwari. Let us just pray. I will try to call this family, and I will come back with an update kuti on their side what is going on. Vadiwa vateereri ndoma messages avo andanga ndakakubatirai. So please kune avowo vanenge vachida kuteerera mandevele confessions, please do not skip that episode, nekuti tinenge tichitodzidzawo mutauro uyo unotaurwawo munyika medu. Ndokusaka ndichikurudzirawo avo vanenge vauya nemaconfessions avo, ndinobva ndavabvunza kuti what is your first language, then ndobva ndakuti aiwa, you can give me your confession in your first language, because there is a way that you can express more kana uchitaura nerurimi rwaamai. So I have that hope yekuti dai episode iyoyo yendevele confessions yaramba ichingoenderera kumberi, and kana kuri kunziwo unenge uchida kuzama kudziidzirawo mutauro iwoyo, just listen to those confessions, nekuti uchazotosvikawo pakutoti unenge wava kutonzwisisawo mutauro wacho. And if ndevele is your first language, aiwa, please do not skip that episode, because unenge uchitopromotawo that language kuitirawo kuti vanhu vange vachiramba vachiva neshungu dzekuda kudziidzira kutaurawo mutauro iwoyo. So I will update another episode again today. Maconfessions acho akati one day, semunhu wekuti ndinochinzwa but ndisingagoni kuzochitaura, sometimes ndinotora nguva kuti ndinge ndichizoresponda vanhu, but tava naadmin uyo anokwanisa kutaura mutauro wacho iwoyo. So if you have any confession, aiwa, do not hesitate, because translator tinaye anokwanisa kuzoti translatera your confession.